Panguva inoi aiwa chakakala zvatoona kuti aiwa mavendors vachirejecta aiwa the government ultimatum, mashoko kudatokwa negovernment pamusoro aiwa kwekutandaniswa kwavo mumastreets kwavari kuona kuti aiwa ndo the only way yavari kuona kuti vangakwanisa kuwana raramo. Panguva ino iri kuonekwa kunzi aiwa the economy aiwa yakadecline zvakanyanyisa, vanhu they are finding it difficult to put food on the table. Panguva inoi voda vachiramba mashoko kudai tokwana naDaniel Garwe sanapenda mashoko kudai ndinofanira kuti subscribe like on the bell icon. Zana Sibina News Day vanokuda vakabata nhau yamuri kuona ine headline ranzi vendors reject government ultimatum kupinda vachiti informal traders have vowed to take the government head on after they were given a 48-hour ultimatum to vacate the streets, with a ZANU-PF affiliate representative vendors threatening court action. On Wednesday, local government minister Daniel Garwe issued a directive to local authorities to remove illegal vendors from the streets, saying they were not only operating in unsanitary conditions but were also engaging in criminal activities. Garwe said local authorities will be supported by law enforcement agencies to ensure the maintenance of the law and order. Ndo mashoko anobuda taurwa panapa naGarwe ari kuonekwa kunzi aiwa ari kurejectwa nemavendors vachiti aiwa we are not going to accept it, noda kwekuti aiwa people vari kutoona kuti ndo pavari kukwanisa kuraramira and now voya vachistopwa aiwa vending. Panapa vanaGarwe vari kuatora mashoko achiti aiwa kunyange zvavo vanhu vari kutengesa pamaareas anozikanwa kuti aiwa they are not proper, they are not safe, vari kuva vachiti all mavendors ari involved mune maactivities aiwa akashata akaita semacriminal activities. Mashoko atiri kuona panguva ino people they are confused, maybe some people they are seeing it ZANU-PF iri kuwana an opportunity yekuda kutotora mavendors kune zvimagroup zvekufomwa zvana vendors, so iti zvinongotendera panguva inoi, maybe it is a strategy yekuya vachikumba vanhu since we are now heading to the next polls. Munze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chinoda kunesection medu, mafunguro enyu musaona subscribe like, on the bell icon.